Ini ndakaita mhiko dzangu ndikatariro awanikwe. Saka iye anopikisana neni, achipesana neni, achipesana neni, achiita zvevarume Tariro. Saka imi hamudi kuti Tariro awanikwe? Hazviiti. Akawanikwa Tariro, ini zvinhu zvangu hachafambi zvakanaka, hazvifambi zvakanaka kana. Zvii zvamunoti imi hazvifambi zvakanaka? Shiri dzangu dzotsamwa kwani ndakamupa murume. Murume werudzi? Murume, shiri yangu iyoyo murume, kana ari usiku munhu. Izvo ndozvomutarisa kugara nevarume izvozvo, ndozvakamubvisa umhandara. Kuti Peter waakatanga kuda kumuroora uyo, akamuwana ari mhandara, asi haana kuona ropa, ndozvakamurambira. Indaizviziva hangu, ndandapedza naye, ndapedza naye, ndafuratidza. Zvakamubvisa umhandara? Tinei, Tinei akangomupa nhumbu akafuratira, ndini ndakamufuratidza akafuratira. Kana face dzevana vavo vadziziva, akasafa nevana kusvika pavave izvozvo. Zvii zvamunoti imimi hazvifambi zvakanaka kana Tariro akaroorwa? Chero ndikatoziva kuti ane murume ari kumuda apa, chero kada kusitata rusero harusumuki, harusumuki. Ndikatoziva kuti ane murume, zvinhu zvangu ezvino, chero munda ndakatorerwa munda iwowo, ndaya ndatoshandisa neshiri dzangu, ndodzai dzandibetsera. Iye akunovhiringa, akunogara nemurume. Tariro kutogara nemurume zvikaoma, ndikaita kuti ashungurudziwe nemurume, asi akangoramba akashingirira, achingoshingirira, achiinda kumapostori achishingirira. Izvo zvino andatomuhwina paakauya kunokwa, ndikaita kuti murume wacho asamutumire mari, asi ane nharo. Saka muruda kuti achiita sei Tariro? Tariro ngaagara asina murume, achiti akadanana neuyo osiya, odanana neuyo osiya, odanana neuyo osiya. Kana akaita izvozvo, zvinhu zvangu zvofamba zvakanaka, smooth. Mune mari here imimi? Anenge andongomuita andipo paanopenya, anenge achiattracta varume murodhi, achiattracta, haiwa. Asi akangomeshena wedre kuti anoda kumuroora chete, zvabhacha. Handidi munhu anomuroora. NdiTariro chete wamunodaro here pavana venyu? Vakawanda: Tariro, Memory, Alpha, Omega, naTawanda, naTatenda. Vasikana kuna iye Tariro naAlpha naOmega. Ivava vana handivadi kana, handitombodi kuti vaite zvakanaka, handitombodi. O Memory uyo arimo mumba, ari ane musha wake, asi anotambura zvingaiti. Ndakatongomuita kuti murume wake asamuona sechinhu, atongomusema, so amuhurire, amuite chimwe chinhu, asi akatobheja akati kumba chero zvikadii kumba handidzokeri, nekuti anoziva kuti handimudi. Munovengerei vana venyu kusvika pakadaro? Ah, mukamboona muroya netsitsi? Saka muri kuto Kana ndakutoita mabasa angu ine, handina tsitsi, handina kana tsitsi ini. Iyeyu umwe mudiki, last born uyu mudiki uyu, ndomuda mwana waye, asi pane pamwe pandaenda kufanirwa kusacrifica zvinhu zvangu, ndakamubvisa nhumbu mbiri dzose. Paanofamba anoudzwa kuti kwai ndivamwene vake, havasi vamwene vake, ndini. Izvo zvakaita yaanayo akandivanzira, ndikatofunga kuibvisa, ndoibvisa futi. Kunze kwokuita kuti vana venyu vatambudzike, mune vamwe vamakauraya here mukati medzinza renyu kana mukati mevana venyu? Ndakauraya mwana hwani chete upenyu hwangu hwose, anga ari rusvava Maxwell, baba vacho vachitori vapenyu ipapo. Mwana hwani iye ndiye akasimbisa zvinhu zvangu. Handimuurayi, handiiti kuti aite chirwere futi. Achisangana navo varume ivava achiita zvavanoda, asi haachirwere achiiti, anenge achingoita zvandioda chete kuti zvinhu zvangu zvifambe. Muri kuita basa rekurwisana nevana venyu. Ko kumusha kwenyu hakuna hama dziriko here? Hama dziriko, hadzitondidi, dzinoziva mabasa angu. Hakunowo here vamwe vamuri kukanganisa kudaro? Ha, uko kana uko, zvinhu zvangu zvoda vana vangu ivava, zvinhu zvangu zvoda vana vangu chete. Tinashe, Tinashe first born yangu auya, ndakamuvhiringa uyu, anovaka, anoshura, asi chabuda hapana. Izvozvi ndaa ndakamuvharira kuBulawayo ndikafuratidza nemukadzi wake, ndotoshaya kuti akadzoka sei apamba izvozvi. Akadzoka kumba? E, nai kudzoka kumba. Mamusikadi kuti adzoke Mwana pamba? uyu anondishamisa ini. Kudzoka pamba, ndakati ngaaende, musha iwoyo uparare. Hai, anofamba achiita zvinhu zvake ezvinhu, kune kwaakaenda uku. Vakandipisira imba yangu pamba. Imba yangu ngomuka yakatsva, ndikazviziva kuti ndiye. Saka ndanamufuratidza kuti asadzoke pamba, iyewo turuturu wadzoka. Vana ava vachandikona ini.